akanga ari spokesperson waNelson Chamisa achiri mubato reCitizen Coalition for Change Promise Mkwananzi auya akataura makey facts kana kuti main points ezviri kuitika pakati pemaCCC factions aiwa neinfiltration pakati peCCC aiwa neZANU-PF. Sarapina mashoko ataura muzara nhasi anoti bva subscribe like kuti on the bell icon nokuti anonyora chiti here are the facts. Number 1, Chabangu was never in CCC. The charlatan cannot claim to be CCC on the basis of a photo he took with President Chamisa. Number 2, these guys joined or warmed up to Chabangu for self-preservation. Number 3, President Chamisa resigned because the CCC had been criminally hijacked and taken over by the ZANU-PF. Number 4, the Chabangu issue is not and was a CCC internal issue. The CCC and MDC are two totally different political entities, and it is dishonest to claim that the two are the same. Tomashukana tagwa panapa awana spokesperson wa spokesperson wa Nelson Chamisa bato le CCC Promise Mkwananzi achachi dismissa singizo Chabangu chita aiwa singizo Chabangu he was never a CCC anga asiri internal affairs the CCC munhu akatongo uyawo atokutumwa neZANU-PF achuya achibvisa CCC ku MDC achiti MDC ne CCC aiwa itu maparties akatosiyana ndozvaanoya panapa chitara chiti aiwa singizo Chabangu ndiye akatoya kacho hijacker party ye CCC anova eZANU-PF imposter. Sachimbotudzai mafungiro enyu nori kudi pamusoro pemashoko ake pinenge comment section medu, so ano subscribe like chino on the bell.